Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi panapa ndakamira na general wanditi is the heavenly army general vachizikanwa zvakare zvakanyanya kunzi Prophet T Madungwe. Prophet, tinokugamuchirai zvakare pano paSaint TV. Aiwa, tinotenda nokutunza muchirongwa kuti titaure nemafans, titaure nemafollowers, titaure nevatendi kuti Mwari vari kudii. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti Mwari vari kuti kudii pano patasvika iye zvino gore richinopera kudai, zvikuru sei nenyaya yebhora. Zvebhora izvi zvinganzi zvine chekuita ne the spiritual world here, kana kuti ibhora rekungoti tingofara tiri pano panyika. Alright, regai titi nezuro pabhora rakatambwa Argentina versus France. Takakwanisa kupindira into the bhora racho. Daniel chapter 10 toona kuti Daniel paakanamata the answer yakabatwa nevakuru vekuPersia kusvika Michael azofighta for 21 days kuti the will of God ite prevail. So 4:30 nezuro Mwari vakapa message yekuti you have to intervene into the issue of Lionel Messi because things is not okay, the will of God iri kuda kuitwa jeopardized. So takabva taita intervene ndobva tapindira sezvo vangoita Michael achibatsira Daniel, so takapindira kubatsira Lionel Messi sezvo zvakaita because zvipo zvaMwari, bhora chipo chaMwari, but Mwari ndo vanodecide the winner and everything. So ndo zvakaitika, so takamubatsira. So takamboita even Boris Johnson kuti akawina my elections, even pakarwara paipetisi takamubatsira. Saka takabatsira Lionel Messi kubva pakatanga bhora tatinaye kusvika, but it was not easy sezvo France yaramba ichidzosa. Saka zvebhora ndezvaMwari, because zvinhu zvese zvinoitika panyika ndezvaMwari, matalents aMwari. Saka ndo the thing chatakaita nezuro. Lionel Messi zvakaitirwa ndezvekuti Mwari vaida kungodemonstrata noti Old Testament Genesis kwaishanda yainzi Zodiac toona kuti that is nature. Jesu oti tarisai zvakaita muonde mudzidze pamuonde. So vanhu vainzi dzidzai chinhu chinonzi patience pamusoro paLionel Messi kuti atochembera atopera ndo pazoto awarded by God. Saka akabva award panyika nobva award in heaven, nobva piwa automatic advanced entry. Then Kylian Mbappe akanyimwa because haana patience yakamboita, achinoratidza kuti akashingirira kusvika astruggle kuti azowana something. At 20 last World Cup vakatowina France, then this time angatopinda futi mufinal, saka akaitwa rejected kupiwa automatic level entry, ndobva yapiwa Lionel Messi kuti maChristians mudzidze pamuonde kuti ukaita patience, even ukaita 40 years usina kuroorwa, one day zvichaita. Ukaita even ukatambura sei ukarara usina kudya, one day Mwari vachakuriwada. So ndo zvazvakaita. That ne another issue zvakare symbolic heavily entry ne advanced heavily entry. Izvi zvakangofanana, but the difference ndengoti symbolic ichasymbolizwa nevanhu vashoma, but zvese zvinongodiwa ma-requirements. Unoisa mota yako, unoisa imba yako, unoisa mota yako, wopa kubasa raMwari kuchechi remnant, chechi yaProphet Madungwe ine that grace. Ukadaro unobva wapiwa inonzi advanced automatic heavily entry. Sezvo munoona nanyaradzo zviya zvokuti unogadzirira your death. Saka ndo zvatiri kuita, vanhu varikugadzirira their death. Saka advanced ndo inoita kunevisa rupa mota nechero mota, chero Honda Fit, chero Vitz, chero Land Cruiser yawada, but kusymbolic hakusi kudiwa mafiti, parikudiwa ma2 liter and above kana tava ku symbolic heavily entry. Anditi saka unofanira kuzoziva kuti iwe uri kuda papi pacho pauri kuda kupinda. Saka this is the program yatakapiwa sezvo takuapproacha second coming of Jesus Christ. Vanhu vachi zvinhu zvichashanda kubasa raMwari second coming of Jesus Christ. Hazvisi zvaProphet Madungwe and it shall not be abused. Saka kune vane mota dzavo, vane dzimba, vane mastand, so symbolic tataura kuti ma2 liter then kana iri imba nestand kuma low density kana medium, high density haisi kubvumiwa kana iri kana high density stand kana kuti imba unoya inonzi advanced automatic ndokwainotorwa, but kusymbolic sezvakaita John achirepresenta kufa kwaJesu 3 days and 3 nights, akaisawo 3 days and 3 nights ari mukati mehove. Saka even vanhu vari kusymbolize Revelation chapter 21:22 panonzi I saw the new earth and the new heaven, panonzi Jesu ndichandogadzira dzimba dzekugara, handiti kama new mansions. Saka mamansions edu atichavaka pamastand iya kana even iri imba tinozongoigadzirisa kuipolisha kuti ichinyatsomecha the mansion, handiti zasai panzi ma high density haasi kudiwa kana kuri ku symbolic heavily entry, but kana kuri ku advanced heavily entry hakuna basa, chero any stand, chero any motor. Saka unozongosarudza kwauri kuda. Saka kusymbolic
ndeke vanhu vashoma shoma, especially the rich only. So vanhu vese vari kupinda, vanhu vese vachishandira Mwari. Izvi sei zvakaitwa? Elisha toona kuti 2 Kings chapter 4 Elisha akabatsirwa, pane zvakaitwa nemukadzi kubasa raMwari, vakamupa pekurara. Then Elisha akati tomupei zvinhu zvaasina, chii chaasina? Kanzi zvese anazvo, mari anayo nechi, kanzi chii chaari kutadza? Kanzi chaari kutadza mwana. Kanzi saka ngatimupei mwana. Saka toona kuti takaona kuti alright, kune vanhu vari kushandira Mwari pa2nd coming of Jesus Christ, tovapa chi? Ngativapinzei denga, ndo chinhu chingatovanetsa in life, because munhu akapa mota kureva kuti ane mari, munhu akapa stand kureva kuti ane mari, munhu akapa mansion yake kureva kuti ane mari. Saka chii chatingamupa in return? Sezvakaita Elisha, because it's a duty of a prophet kuti kana waitirwa something pabasa raMwari, you must return the favor. Nditika saka Elisha kanetseka, tomupa chi? Zvese anazvo, ane mari. Saka akabva apiwa chi? Mwana mukadzi. Saka isusu takati tinopa vanhu automatic advanced entry, ndo chete zvatiri kuita izvozvo. Alright, so far munavo here vamati vati vawinza zvinhu izvi vamakatopa automatic heavenly entry. Also ndichida kubvunza kuti kusvondo yenyu yamunotungamirira imimi, yandinotenda kuti you are the founder and president, remnant, vanoenda kuchechi ikoko, I understand kuti variko vasina dzimba dzekupa, munovaitawo sei sepakutoti vakatotenda kuremnant? Alright, zvazvinoita ndezvekuti nyacho yakakurisa. Tinofuti chechi yedu inonzi God's Bank. Handiti takati kune vasingakwanisi izvozvo anopinda inonzi partnering for 3 years kana kuti anofanira kusvika pamatithing ake nemaofferings for nemapartnering ape for something like 3,000 to 5,000. Zvoda makore akati anopinda ikoko kuGod's Bank zvakare. Handiti achibhenga mari yake, achibhenga zvinhu zvake, maofferings, matithings nemapartnership, then obva apiwa. Kana vari mamembers edu chero even uri we outside the church yedu yeremnant. Saka munhu wese haasi kusara panyaya iyoyo, munhu wese ari kuenda kudenga. Prophet Madungwe vauya kuzopinza vanhu mudenga, because ndo zvandakatumirwa, because ndakaona kuti hazviiti kuti vanhu vatadze kuenda kudenga ndiripo, ndiri failure prophet. So that's why takagara pasi naMwari tikati vanhu ngavaende kudenga. Tiri papo zvakare prophet, we understand kuti mimi you are originally from Zimbabwe, ndosati tine mutiri kutokurukura nechishona. Kune dzimwewo nyika kune mamwe here maprophets ari musame level or class nemi? Alright, chazvinoita ndezvekuti we are called differently. So Prophet Madungwe is the heavy army commander. I'm the only heavy army commander currently, and even in the future ndicharamba the heavy army commander. So we are called differently. Aufiwana umwe munhu zvakafa nemi, hakuna umwe munhu akafanana nemi. Handiti munhu anozvarwa nezvaara, ndikachori even mwana wenyu akatosiyana nemi, zvaanoda nezvaanodya. Ndika saka ini ndakatosiyana nomwe, even ndakatosiyana nevamwe vanhu zvakare futi vamwe vanhu vatakasiyana. Nditika so ini ndakatosiyana naProfit Makandiona, Prophet Magai takatosiyana. Nditika chero tese tiri maprophets, zvava nemota dzakasiyana, even dziri dzematoyota dzese, kana even mabenz akatosiyana. So vanhu vamwari hatifi tafanana, hazviti ufana nomwe munhu, we are totally different. Saka hakuna munhu akafana Prophet Madungwe, ndini chete. Alright, so muZimbabwe tanzwa kuti Messi akatopiwa. Ko muZimbabwe ndevapi vamwe vari kuitawo zvakasiyana siyana kufananawo neni? Handiti tiri kutoitawo mabasa atiri kutoita tichiposta pano pasocial media. Hamutipiwo here maautomatic entry? Because last time pane imwe yamakambotaura mukati vanhu vanenge vane musoro wakaita seedu ivavo havatopinde nyange zvikadii. Hamuna here, hakuna dzimwe nyasha here dzatogona kunzwirwawo maringe nezvatinenge tichibata? Alright, tingati nyaya yebvudzi ndofunga ndakataura according to the 1 Corinthians chapter 11. Handitika panonzi murume ngaagerwe ngaite short hair chete, ndozvinotaura the Bible. These are properties zvinodiwa muchechi. Handitika but denga haripindwi nokuti uri mutsvene, mbavha yakaenda yakatoba. Handitika saka grace hatikwanisi kuita rule out, but tiri kutaura inonzi maproperties, kana kuti the way inofanira kuita the originality, kuti Mwari vari kudei, do not steal, do not do this. Handitika but nyasha can take anyone, sembavha yakatoenda kudenga. Handitika saka zvakadaro ndozvatiri kutaura izvozvo, kuti vanhu vakadaro vanokwanisa kuenda futi kudenga. Handikwanisi kujaja, unless final say ndiMwari, even a sinner can go. Saka rango zita rakamira sei kudenga ku prophet? I think vatenderi vese vachitenda muwari yavo hombe ndeyekuti zita ravo ringe riri rinonyorwawo mubhuku. So ndiri kuti oko ranguwo neretimu yandinobata nayo mazita edu ariwo here? Chazvinoita ndezvekuti isusu tinoreleasa zvane papani yaMessi inenge iri maautomatic. Kana munhu asati apinda muautomatic hatibvumidzi kureleasa any information. Then pane question yemabvunzo ekuti akamboitirwa nyasha muZimbabwe ndivananani. Oliver Mtukudzi akapiwa automatic heavenly entry. Pane pakaitwa yeu preaching, pakapinda vanatonga imoyo,
vakapinda vana Brenda Fassie, vana Muammar Gaddafi, vana Hitler. Handitika after that was 2017 muna July, after we escorted Jesus Christ to the hell. Handitika recent even futi taka escorta takakwanisa kubvisa Soldier Love naJimimbi from hell, tikavaisa ndofunga nyaya idzodzo ndakambodzitaura ndikadze failed to qualify, vakazoitirwa nyasha after I pleaded kuti aiwazve how can I send a person to hell, a prophet is there to save people from hell. So Jinimbi na Soldier Love ndomwe futi maZimbabweans zvakatoitika last month, izvozvi nyaya tikatotaura this month yapfuura iyo in the month yatiri kutotaura izvozvi zvakapera mwedzi, so vava in heaven zvakare those Zimbabweans. So we are doing a greater works the more yatichipiwawo information amwari kuti avaitwa unyasha tinenge tichingokuudzai zvakare. Ore pana prophet vamwe vakataura nyaya yemaresults zviri kuratidza kuti zvone hazvina kuzobuda saizvozvo. Results Ebora vakataura vakati vane timu yavanga vakati ndiyo ichatora mukombe, which haisiri yakazotora originally from Zimbabwe. Mungamuti muprofita wechokwadi here kana kuti chazvinoita sometimes hainzi prophecy, because prophecy is foretelling, and foretelling the future. Then pane inonzi prediction. Vanoti munhu anoenda kubetting here handiti inonzi prediction, saka inenge ichinziyo inenge ichinzi prediction. It's not a prophecy, because a prophecy is foretelling the future, handitika not prediction. Prediction even inganga inogona kuita even anyone betting yeme utoti 3-3 Argentina neFrance zvotobuda sezvo, so toti munhu is a prophet, no. So ndozvatifa kuzati prediction kana zvisiri kubuda, it's a prediction not a prophecy, because prophecy inofanira kuita come to pass. Alright, so ivo kuroti ipapo vanenge vakatonyepera vanhu because vakati chiprofita, vanenge vakashandisa kana maybe the term rokuti prophecy instead yekuti prediction, handitika because vanonyatso clarify kuti this is my prediction, handitika zvapera worega kuti this is a prophecy, handitika chete ndo zvinoitwa. Alright, aiwa ndofunga mazvinzura mhuri yeZimbabwe panguva yatanga tichikurukura naProphet T Madungwe vanotungamirira kereke yeRemnant yavari kuti zoni zvakare ndiyo Heavenly Bank, vachiti zoni aiwa kana iwe uri kuda automatic entry handiti unongovabata and then wokudza process yacho kuti zvinofambiswa sei mobhenka kuRemnant. Vanouya pachechi namba yedu wobvunza more details kana vachida, kana papage pavo page hainyaya kushanda because hainyaya kupindura. PaWhatsApp ndo pari faster, ndo pari faster. Vanouya pa0762311156. Let me repeat it, vanouya pa0762311156. vanouya ipapo varoda maautomatic advanced entry, varoda maadvanced, varoda masymbolic, unongotaura tozokutsanangura more. Then kana unoda futi God's Bank offering matithe, unouya futi zvakare tokutsanangurira vanhu vachienda kudenga. Nguva yekuenda kudenga yakwana, usasara upachirongwa chakadai chekuti munhu aende kudenga. Aiwa, tinotenda Prophet mazvita zveine nguva yenyama tipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Aiwa, tinotenda. Thank you very much.